chikonzero chakaita kuti ndisaite tech nezvekuimba izvi kana kuti zvemusic. Ndakaona kuti haina mari. Music ndeyechirombe. Music inoitwa nemarombe. Okay. So, vamwana hazviziva kuti inini ndiri muimbi, I'm an artist, ndiri producer, ndiri videographer, ndoshuta ma-music videos, ndiri photographer. Actually, ndinoita zvinhu zvakawanda. As you can see, kana wangori uchindi follower wakasubscribe on this YouTube channel for some time, or uri kumbondiona kuma-music cycles. Recently, ndakaita remix pasong ya Nisha TS ya Admire Dembo, ikaita viral the remix yandakaita. Anyway, andakutanga kuita music pana remix ya Nisha T. I started a long time ago. The experience yandinayo guys in the music my one knowledge yandanayo nezvi yakawandisa when it comes to the music industry, especially to be specific yemuZimbabwe. Omana hakuna chinhu, hakuna mari. Mukaona vanhu vakafanana baba harare vachichema zvavari kuita izvo, hakuna chiriko. I think of recent tanyatsa kupiwa evidence yekuti music haina mari. Woliton uyu unyoro uno watiri kupa ari kuchema achitaura nyaya dzake dzaari kutaura. Muimbi kawo is an artist, is a musician. The reason why Woliton is always complaining about other people, it is because muimbi asina mari. Okay, let me tell you kuti zvinhu zvekumusic zvinofamba sei. Kumusic hakunyatsokuwana mari yakanyatsoungana yakanyatsobatana kudai kuti unototora woita something, but kumusic unopiwa zvinhu zvinonzi magifts. Ndo zvinhu zvaunobenefita as a musician, or zvinotobenefitawo family yako. Chii chinoitika kuti munhu azonzi muimbi arira guys, panenge pabuda mari yakawanda. Kune vanhu vakawanda vanenge vaburitsa mari dzavo, mapromota, marecord label, vachipusha zita rako. Kare kwaiva nana Grama, na Metro Pitch, vanani. So what was happening is that those people vaigadzira mazita kana kuti vaigadzira zita remuimbi, vaigadzira zita remuimbi. This is why maiona vaimbi vekudhara zvaisanetsa kuti vaite mukurumbira, and vaitoita mukurumbira. It is because kuna vanhu vaiburitsa mari vachipusha, vachibhadhira maadverts kuradio, vachitonyora maDJs, apaitwa zvakawanda handiti muri kuona. Saka vanhu vese vanenge vaburitsa mari dzavo vanenge vachida mari dzavo back. Saka uchaona kuti career yako iwo unenge wakushanda kubhadhara zvikwereti zvaunenge wakatora. Hautori chikwereti pese kuti waenda unotora loan kubank, but vanhu vanenge vachifamba navo vaya vanenge vachiita se vachipusha career yako, vachiburitsa mari momwe. They want their money back because music is business at the end of the day. Saka uchazoona kuti iwo paunotoita famous uchinzwarira paya vanhu vanoona muimbi achifamba asina bhutsu aine bhurugwa rakaboka kumagaro, then they wonder kuti muimbi uyu inga ari kupisa on, what is going on. Nyaya inenge iri yekuti pana vanhu vanenge vachiita kuti munhu iye apise, saka vanhu ivavo vanenge vachitora mari dzavo back. Saka kana ndiri kutaura ini kuti muimbi anozobenefita nemagifts, ndo zvinhu zvakafanana nachivhayo zvamuri kuona zviri kuitwa izvi nawiki newechivhayo. Akupa vaimbi motikari, this and that. Vaimbi vanopiwa mastands, ma-residential stands, magifts aya. Muimbi anogona kupiwa motikari sezvakaitwa nachivhayo. Muimbi haapuwe motikari for free. Muimbi anogona kubhadharirwa juti remotikari. Kana kunzi handine kasewo yangu, ndakufarira uya utere motikari, but ndakupa motikari iyi ndobvisa price. Iye muimbi ana mari anobvisa, but maybe anenge ajambikawo pajuti. Saka unopiwa magifts kana kuti mabenefits. That's how you accumulate your wealth. Saka mabenefits aya, we need also to be aware kuti mabenefits aya ane kwaanobva. Pane vanhu vanopa vaimbi mabenefits, but vanhu ava vane influence yavanenge vachizoita pamuimbi. Haungopiwe nje motikari, haungopiwe nje imba, haungopiwe nje whatever zvaunenge wapiwa as an artist, but you have also to return the favor. And kazhinji kacho zvinorwadza kudzorera favor iyoyo, kazhinji makwikwi. Saka ni tirazosvika patasvika apa naWoliton, tasvika patasvika apa nababa Harare, now you see kuti aiwa music haina mari. To tell you the truth guys, vaimbi they are very gifted.
spirit beings, but they are used in the spirit unknowingly. These people are very, very weak. Having a gift of being a musician is actually a curse in disguise. Music influence abantu in different ways. Saka muchiona kuti vanhu vanenge vaine maagendas avo vanoenda behind the musician, they fund that musician, vodira mari that musician, but at the end of the day musicians mashoma anozoenjoya life. Kune a lot of pressure, a lot of demands dzaunenge uchifana kumita for my favors. This is the reason why ndisina kuzoita serious or tech music. Ndinongoita hangu here and there for my fans. It's something that I feel kuti chiri mandiri, and handidi kuzoita dande mutande pamuromo pangu, saka ndichivhura muromo ndichiimba. Handidi kuzoita ngura pahuro. No, this is why I make music here and there, but not to take it seriously. Vaimbi vanhu vakatongosikirwa kungoshandiswa. When you realize that and you're an artist, this is why mzona wangu vaimbi munhu anga ine potential anozongokwita. The other funny part ndezvekuti since ndataura kuti zviri spiritual, vaimbi vanenge vachishandiswa necertain vanhu, tinoshandiswa necertain vanhu kuaccomplish maagendas evamwe vanhu ivava. Saka this is what happens. Kana vanhu ivava vane maagendas vakaona kuti wakavhurika stere kwakangwarisa, they will never ever sponsor you. They will never ever push you because they are not going to benefit from you because wakavhurika wakangwarisa stere. This is why you see vaimbi vamwe vanoti anogona haapushwe. Then we have the likes of Captain Britain. Captain Britain. Munhu ari kutaura munhu haasi kuimba. Let's be frank, guys. Let's be frank for just 1 minute in Zimbabwe, just for today. Kune vaimbi vanoziva kuti iyi music, but muimbi anenge achitambura, anenge achistruggle, nobody will ever come and help that person. Asi ndovonoziva kuti Captain Britain vakwira ndege, Captain Britain vasainwa deal, zvazodai. Then you ask yourself what? So this is what happens in the music world. Kune mademon hobo, kune mweya yechina hobo. Musicians, they are very, very weak vessels in spirit. They get used the entire of their life. Kana uchida kubudirira as a musician, those kind of fashion java haidibvuma kupusa, unofana kutodai ukangotanga kuvhuravhura maziso chete aulume ende hauna chinhu chaunowana. Ukabvuma kupusa, but zvinorwadza zvinhu zvacho, zvinouya nemarwadzo. Fame comes at a cost. It comes at a cost. Ukanatoza vanhu vese vakaita zvekuimba kunyatsotarisa kuti vanoita nezveiko, unoziva kuti vanhu ivava vanhu vasina kana basa. They have nothing else that they can do. Munhu atozobvura tumakambani here and there, atozoita wakamanager, maybe zvaakuita zvichinjawo, but hazvisi kubva zvakachinja kusvikira Jesu adzoka. Yes, unovhura tumakambani unoita sei, but kuna vamwe vanhu vanenge vakabata mafudzi so vari kumashure kuma-invisible forces atisingaoneswi kana kuti asingaonekwa nemafans. Vanenge variko. Kuita mbiri kwega kwemimbi, ziyai kuti there is somebody behind that artist ane certain agenda yaari kupusha through that artist. Maartist aya haarare usiku vanhu vachifamba kuenda mudzin'anga, kuenda uko kune amwe private functions. Vamwe ari very weird and hazvikwanisi kuti zvizive kuti vanga vari because vanhu vanenge vaine mhiko dzavanenge vakasaina. Paunozotyora mhiko ndo pamunoona zvinhu zvaakuenda south, zvinhu zvaakukunguruka sezvamuri kungoona zviri kuitika. Paunoti wakuda kuwanawo mari nechinhu chako baba Harare, ndo paunobvaona kuti vanhu aya vasatombobudisa kana senti. They just wanted to use you. Holy 10 it's going to end up maybe asisina zvimwe zvinhu. Unozongotaurawo pavanhuwo just to save face, but kumashure kune kuchipisa. Saka inini, when I realized kuti no, my responsibilities angu akuwanda, ndaroora, ndane vana, then kuti ndiite bootlicking, because you have to be a bootlicker. Kana uda kuita mari, especially if you are a man, you have to nanzva magaro evamwe varume. Kana uri mukadzi, you have to do what you have to do, and I'm sure you know what
women are good at. Sakani, if you don't bow down to that, you are not going to make it in the music industry. And Murume said that you are being used in some sort of way. And Mukazi, it's obvious. This is not an easy thing. So when I realized couldn't famous, I gave up, guys. I chose my family. I chose myself first. And when you choose yourself first, everything falls behind. Fame falls behind. But when you choose fame first, this is what happens to you at the end of the day, like Wellington. Now you understand why I'm saying kuti vaimbi havana chavainacho. At the end of the day, muimbi paanopera mbiri unoona kuti anosara asina kana chinhu. Let me tell you something zvinoitika. Guys, ukaonekwa unzi une potential iwewe nevanhu vemaagenda, this is what they do. This is why vaimbi vakawanda vafa neAIDS, vafa nemadrugs. This is what they do. Vakaona kuti une talent, vanokupusha, vokuitisa mari, vodi, but they will poison you. This is how they will poison you. They will not poison you poison yemushonga wamakonzo, no. Kana uri murume unotanga kurongerwa mauri, hauchiderechi, chakabatana 3-4 vakadzi, ndakurongera, ndinoronga manje, munokuza kuti varume utiri vanhu vanoda zvenyu. You are going to see kuti you are going to indulge in sexual activities with those women. At the end of the day, uchabva wabata chirwere, vatoplanda poison yavo, vakutoziva kuti hauna makore akawanda, ende vanenge vaitoverenga vaitopota vaidongora vainoti munhu wedu apapi. Saka at the end of the day, okay, ndataura yemahure, ndakuenda kune yemadrugs. Vanotanga kuti ngatimboendei kubheswa nhingi kwabhosi nhingi, wakutanga kupinzwa mumadrugs, uchipiwa mahara, uchitengerwa, ndondovari mufanhama, handokutengera dombo, handokutengera mutoriro, ndokutengera mpanjedzi, ndokutengera cocaine. You are being initiated into a system yekuti by the end of your life career unenge waparara pautano. Number 2, mari yako yacho yawangochipiwa yavanga vachikupa yese unenge waispenda, because there's a time yavanozomira kukutengera these drugs, and now you are using your own money to buy those drugs. And those drugs wakudzitenga kune vanhu kwawaimboendeswa, which means you are giving back the money to the very same people. At the end of the day, munhu akafa ari rombe, munhu akafa asina mari. This is not happening to music only, it's happening even to my football players. They make sure that when you retire, when the days are over, you are broke, you have nothing. So if you're an artist and you want to get into music, wobva waita pfungwa sedzandinadzo idzi, haufa wakabudirira, hauna kwaunoenda. This is why zvichinzi bvuma kupusa. Zvino zvichinzi buritsa pfungwa dzese dzakafanana nedzandinadzo idzi uise kuside. Ivo votora dzavo voinstalla mako imomo, wongoita chizengaenga. Uswera uchiteera mabhesi embanje, uswera uchiteera kana uchiimba gospel, unenge uchingoendeswa kuzvimafunction izvozvi, uchienda uchingonoimbiswa, uchingonzi kushandira Mwari. At the end of the day, then you find out that you have nothing. Hauna chinhu chauinacho. Then you ask yourself, what was I doing? So ndomamira akaita nyaya dzemusic idzi. Saka zvakataurwa kudhara kuti music haina mari, music ndeyechirombe, zvakanga zvaonekwa. So munhu anenge aita successful uya anouya otinyepera, music ine mari, you just need to know what you need, you just need to do what you have to do, just be serious. Isu vanhu chechitofa kuti Wellington atenga motikari ateka imba, izvo apiwa. Baba arere muzuro ndizuro vaidriver rimwe zimotikari kana ndozirapta richangoamena rimwe zimotikari aifamba, zvabarare zvaita. Which means zimotikari rakatotorwa bheki rikaenda. Sekalazi akambofamba nezimotikari rekunhingi ukuri inonzi chikambucha.
achiblinga naro zvese zvakavharana. Dai pastorina sale weekend vakauya kuzopa vanhu vakawanda vaimbi motikari, dai vasangana chavainacho. Motikari dzakapiwa na sale weekend dziya vanogona kuita 3 lifetimes vachifa vochembera vofa vochembera vasina kumbera vakareisa mari yayo. Saka ndakudzai kuti music hakuna mari, but what happens is you get gifts. Kukanzi kwavhurwa kuri kutengeswa mastands, vanotsvaka muimbi ane mbiri obudwa naye, hatina nhingi uyu atotenga yake stand, imoti pitipiti kuenda ikoko wondanga kutenga mastand iye obva apiwawo. Saka kana akuzoda cash manje, what you do is you sell those gifts. After selling those gifts, that's when you get cash. You exchange those gifts for cash. The other thing that I forgot to tell you why into music hakuna mari is you get opportunities. You get opportunities. So what you need to do is to convert those opportunities into cash. Saka when you get into music, then you expect uchapiwa chibhandle chemari chakadai unzoita mari. Uchiita mashows chaiyo promoter aroda mari yake, security aroda mari yayo, DJ aroda mari yake. How many people aroda mari? Uchatona kuti vanhu vanenge vatori pagate, magetman mandimba mamonya, they make more money than you. Sometimes they make more money than you. Saka iwewe you are just chingoshandisa music. Saka when you want to get into music, guys, or if you know somebody wants to get into music, play this video for them, let them understand, listen to understand. Before they jump into this train, they need to know where this train will be going to. Otherwise, kuchachemwa. Isusu tiripa panapa because we chose what we chose. So yeah, zvinhu zvinorwadza. And at the end of the day, unozona kuti zviri fair, because those people vanenge vainvesta mauri, they are business people and they need their money back. You understand? So ndo mamiriro akaita music iwayo. Vanhu vanobenefita vashoma vari kumusoroko ndo vanobenefita. Indakatodza kuti benefit yawo mbichana because ini ndakazoita producer. But still, to produce music, you need to buy all this equipment. Then also tanga kuti one, but zviri nani. Ukada kutarisa maartist ka, maartist ese munyasa matarisa maartist ese ane mukurumbira. Dzinoita kunge dzakadambuka. Vashoma vane brains dzakanyatsa kuti twasa. Vazhinji vacho dzakadambuka, saka ni vanhu vachidiwa vanhu ivavo because vanoitika kutora advantage. Vanoita kushandisa. Ukangovhurika chete so uri muimbi hauna kwaunoenda. This is why you see vanhu vaimbi vakadzidza, they struggle in the industry, they struggle. Kungwarisa hakudiwe, kuonesesa hakudiwe music industry. Ndipo uchitanga kuona kuti producer azotora mari yakadai, Fantana azotora zvakadai, Chipas azotora zvakadai, Godfather azodai. Because unenge wakangwarisa. If you want to be successful in the music industry, it's either zviri kwauri kuti uchanyepera kupusa here, uchinzwa marwadzo uchingoshingirira, wakataimira zvawakataimira, kana kuti wakatongopusa wana kudhara. So it takes more than talent, it takes more than effort. Zvinotoda futi kuti utopusa, usarende your dignity. Kuti hainiita inyi zvamunoda neni. Then they say, oh, well, if you say so. Unoona kutanga kupiwa maconnection, kutanga kupushwa, kutanga kudii. Because you have surrendered. Ndopa yava vanozonzi muimbi nhingi sold his soul. Akatengesa soul yake. Zvinzi akazvisarenda kuti itai inyi zvamunoda neni. You understand what I'm saying? So guys, I hope you picked one or two things from this. And now you are aware with why my artists are struggling. I'm so very whenever I'm in me being you to very one in secret not only angry S24. I bought with my own money and I would take one mbinga and I would take it mbinga. Asoka say when I am jaya in and inquires out pane mbinga zakatpekwe. So it's a different story.
ndoseka zvaundiona vanhu vachitadza kushaya zvekuita vaona muimbi nhingi. Anenge atori nemastress ipo paya paya, plus kuimba kwacho kuno kudrena iwowo pakuti unotanga kutora zvikwereti because uda kumaintaina image. Ndandasirira futi unenge uine stress, uri kufonerwa koshamwa ndodii, uruda kusipaka mabhebhi, wapinda mbava, uda unziwa, uda kufamba nemotikari, une mazikwereti veve, Changanberg full of problems. Vaimbi vana this is why vaimbi vachizoblitika vanhu kuma inbox uko. Izinoti kuti vanodada but misoro iyi inenge ichipisa kuti toita sei. Ndine chikwereti chamainhingi, ndine chikwereti chekushopo kwakati, ndakatora chakati, misoro inenge ichipisa. That's why muzona vaimbi vachizotora madrugs. I have to fulfill this agreement yandakaita nanhingi and ndakangoitora hangu but yaenderana nechechi yandinoenda. They are going through a lot maartist enyu amunoda. Nembiri yamunoda kuita iyi kuna vamwe vasati vaita mbiri. Vakomanaka regerai. Okay, tasvika kwamvura yecheka makumbo. I hope mabata 1 or 2. If you have something to say, say it in the comment section. Makomenzi esindoverenga. Kana une complain, nyora ikoko. Ndinoenda ndonoresponda togadzirisa. Kune vasati vasubscriber, YouTube iri kundidza kuti almost 90% yavanhu vari kuona mavideos angu vanhu vatsva and vasiri masubscribers. Please kutokumbirisa wakusi kuti manda subscribe yayo ndikurei. Wona ana DJ Sparks vakutoraramisa. Ah!